1981 7 March. So dambudziko ripandiri ndinokusangana nedambudziko rezuva rinoti Afrika zvakanyanyisa. So mishonga iri kubva kuZimplus iri kundiafekta ati so iri kuwira neskini yangu iri kuwanika mufamasi kufanana Nivea, Eversun, Tropton malosheni abest paskini yangu. So ndinenge achitoda mari kuti nditenge one inenge ichiita $25 each ndichishandisa SAU. Saka pamwedzi ndichitoda about $100. Saka mari yekuti ndichida kuti ndikwanise kubatsira ndorubatsiro rwandinoti ndikwanise kubatsirwa nemuZimbabwe. Pari zvino mime muri kugara kupi? So painini ndinogara best kuZimbabwe but so far ndiri kuchiona kunze kwamuri kugara. Saka ndinoda kukubatai kuti vakubatsire vanokubatai panhamba dzipi? 0775 288 717 ndo nhamba dzenyu. Unogona kudzokodza zvakare? 0775 288 717. Alright. Mune zvimwe zvamungada kutaurira zvakare? Yeah, makanangana nemhuri yeZimbabwe panguva ino? Ndandingade kufunga yeZimbabwe best way inofunga assist inogona kuva short kuti kana kune kuchiwanikwa maassist vanokwanisa kundisponsor. I am an artist, ndinoimba, so menejari ndiyo iri kunyanya kundinetsa pane zvese kuti zviite. Ndine zvipo zvakawanda zvikomari apo background ndiyo yakaoma kuti vabereki vangu vese vakashaya hapana kwanisa kundirangarirwa pari zvino ndakabarwa ndiri one. Saka ndomuka ndingakwanisa asi chazhinji ndaa ndichida kuti ndikawana basa reupenyu sezvakafanana sechipo ichocho ndiri artist ndinoimba mudziyo. So ndozvandingakwanisa kuti ndatsvaga kuti ndibatsirwe nemhuri yeZimbabwe. Okay. Mataura nyaya dzekuti muri muimbi, vamwe vanoda kukunzwai muchinyatsoimba, vamwe munogona kuwana maproducer anoti anoda kuti muuye murekodhi. Kada kuti mungondimbirawo a minute chete vachingonzwawo muri Zimbabwe izwi renyu ramati rinoimba iri. Okay. Ndine song yandakarekodha inonzi Keda. Keda unoda kushaina neiko iwewe, Keda unoda kushaina nei, mari hauna unoda kushaina neiko iwe, Keda unoda kushaina nei, zvimwe chete iwe esachi nenda kuda mabacking vocal but esachi ndo song kana panenge ndashedzwa nevanenge vachikwanisa kuda kundisponsor vanenge vari kumavenue. Song iyi iri kutambirwa nevanhu zvakanyanyisa asi handina mari yekuti ndiende kuzemura. Ndinokwanisa kuwanawo ID yekuti ndikana kuredhiyo ndakatodziendesa kwese kuNational FM wanadzo Radio Zimbabwe but hakuna akambondisimudzirawo kuti tsizi ndindu chaiyeseni ndakamupa music yanayo. Haana kana kubvira amboridzawo music yangu paredhiyo. Saka neumwari background ndiyo iri kundirimba. Yakamira sei background ndamuramba muchingotaura? Background ndakaupenyu hwakaomesesa. Unokwanisa kundiudzawo kana kuti hamusoda here? Esachi kuti ndizowa zvandiri. Ndakachengetwa. Baba vangu chaivo vakandiramba kuti asina mwana svika vazosiyana namai. Saka ndiri ndakabarwa ndiri one. Vakasiyana kuna mai time chete. Saka ndakapinda bvunza ramaiwo ndaitobatwawo kuti zvisirizvo. Vamwe vasingandigamuchire kutorawo kopi yemvura yechaiyo ndaito ndikatoinwira ini chaiyo munhu kuti yotoraswa tikwanisa kumwe daro. Saka upenyu hwokuti ndakazototiza futi ndigare nambuya ivavo nekuti mbuya nasekuru vangu vashaya. Saka vana vava kuti vandigamuchire muupenyu hwangu zvaindivhekta mukunyaya. Ndakasvika kuzochengetwawo nemunhu kusvika pari nhasi ndakura mhuri yangu but ndikuona upenyu hwacho mukangu vachioma.
mama nevana mudzimai nevana vangani? Alright. Pavana venyu pane akaberekwa nealbinism kana kuti vese vanoberekwa nayo. Tinoda kuti mumbotitaurira muchidimbu. Tinoona kuti vanhu vanoberekwa vanorarama nealbinism vanosegregatwa mucommunity sekutaura kuti mwana obva atoti handimwire kapu yamwira munini. Angaitwa sei ipapo kuti vanhu vagamuchirwe munyika yedu muno? Chandinoda kungoziviswa mhuri yeZimbabwe ndechekuti isu maalbinism tiri pachikuzvinamwari zvakanyanyisa. Unogona kutozvikanganisa life yako unotonekwa kutoka Mwari. Takangofanana, hatinombosiyana. Ndapandikambochiti disabilities. Ndakarema dzine zvese, ndinotoitawo basa rakapinda neni. Takada kuti titsvagewo mabasa umo, tinotoselectwa. Sapane chamunoita. Asi ndiri kutokunda vanhu vakatosiyana kushanda. Saka mhuri yeZimbabwe ndinenge ndichitaura nyaya ndichiziva through ndakaita nekuti upenyu hwakaoma kwamba muchiselectwa pane vanhu vakambojoinawo dzikabineti chaiyo kuti yakusvaka kuti kuditsa mukabineti kuti hatikwanisi kushanda nenyaya yekuselectwa onzi uri chirema asi ndisiri chirema ndetova kuita mabasa unenge wapesera kutoona kuti ane potential munhu kwake kusvika panguva yekuselecta nekutowana kuti udzikisira. Saka ndizvo zvandikwanisa kutaura kuti albinism takangofanana asi kuti takangosikawo ndiMwari waigadzira nyika yavo. Zvirevi kuti handisi munhu, nditoriwo munhu wakafanana neni. Tisasvike panguva yekusarudza Mwari zviide. Tinotenda. Ndakuda kuchipendera chirongwa chedu. Ndoda kuti mudzokorode zvakare mafuta amataura nemazita awo. Mwangoda kungomatenga okubve kuti mutori pakati. Dambudziko riri pamafuta aya ndiri kutaura aya. Tiri kusangana nokupfigwa mafeki futi. Kushandisa container. But pandozopinda mufamasi. Asi Kenlink ifamasi yekuti ndararama ndichitengamo. Affecting but mafamasi ukatenga unoona pese yangu pisa uchitoziva kuti ndinoshena ndoshandisa but inopesera yangu kuaffect. Seizvizvi nedzimadhisi soziva speringi iyoyo ndakatenga panyorenzi apa yakandiaffecta ndakutobuda zvinhu ndiyo yakatondiaffecta such nemamwe ambopiwawo nemumwe displaced indiaffecta. Saka chena advest kuti every sun nenivia netropiton ndikaona mamusheni wana paskini yangu ini handizoziva kune vamwe nekuti maskini akasiyana siyana paskini yangu ini nditira asi handingotengi every any pharmacy ndinongotenga mukenlink kuti kurarama kusangana dziko rakadaro ndikaona kuchibva kuna musheni mwini zvakatoaffectika. Saka zvandikwanisa kutaura muZimbabwe nokutikwanisa kundibatsira batsire nemwoyo musheni mari dzichikurusa ndingade kuti ndikaramba ndichitaura zvekubatsirwa chandinoda kusimudzirwa chipo changu nekuti ndine zvandinoita nekuti ndikaramba chikuti ndipei mhuri yeZimbabwe ndichienda mangona kuzoka kuti zvikuru ndinoda kusimudzirwa chipo ndikwanisa kuchengeta mhuri zvakangodawa. Tinotenda. Chipo ichi mambotaura chipo chekuimba mati chipo chemaoko. Maoko pacho munogona kuita chii? Ndinotoplaya magitara ese asingagone kuridza. Tinokwanisa kupenda ndinoisa masilula ndinokwanisa asi kuti kusarudzwa kwatiri kutaura ngasvika kuti ndinogona chakata kuti aiyo ziva dzidhipenzi neskini yayo asi asingazivi zvinofungwa izvo zvandingakwanisa kutaura. Tinotenda muchitambo.